Okay, zvakanaka ikazi kuti wambuyani handa mamukaseko kwese kwese kwamuri kumatini vana nyika ka zviri kutsvabida here. Aiwa tinokotika happy heroes day vana vese veZimbabwe 12 August kachakachaya tichipemberera kamagamba edu akarwira nyika yedu yeZimbabwe. Zvasakanyore kabereki kusadi kakuya kwaisadiwa labhalabha kwangutongoridza pfutenda bhavhu. Ndizvo chaizvo kavabereki tirambe wakati risefika kunza uko August uyu kauyu ndinyamavhuvhuka zvatinongoziya teseka kuti ndonguva inovhuvhuta mhepo dzese dzenyika. Mumigwagwa umuka umu vatyairika nememeseka mapedestrian ngatiedzeka nepese patinogona kakufamba zviri safe tideredze tsaona mumigwagwa. Musatyaira musina zvitambi kama Africans. Musanwe mikozodo kane brongo muchida kakutyaira vabereki. Uye ukava notyaira mabhazi hazvina kumbonzi kama kutyaira ndege ka. Musashamisire kapa kutakura vabereki apa. Upenyu hwevanhu kau naika. Sumari mundiwa ndafuratira ndikatisara nevana ini ndonoshava ndiri kure mudiwa asi uri muhana usacheme iwewe ndinokuda iwewe usacheme iwewe. Mamukaseko masponsa edu kamanyama mamukaseko mukoma vedu ka engineer podzo pabirthday apo pari sei mamukaseko Apostle Jengeta pa South Africa apo mamukaseko mukoma wedu ka Captain Tinashe Chirenje pakwazana extension apo imoyo kujecha kunoko timogocha gochawo neamana mamukaseko mukoma Trust Matizana dzoka pachando apo murikuita saiko mukoma Presenter Mabude we're on the air now man. Right, vabereki kati chingodoka kutenda vese kavanosapota PSTV Entertainment ka tichiti ayoka munodadisa vabereki. Big up ka Zim Celeb Official, Punchstar Entertainment, iHarare.com, Zim I, Zimbo Live TV, Nash TV Zimbabwe, Ear Ground Africa ndichingotika mamukaseko vakomana vemabhidhiri, Chipanda Media, Ango Signed, King Rhymes Kids, kuriseko anasisi vedu kama blogger manyama, ana Chibebe Honde, Lorraine Guyo, awokawa vanga wacho is too much ka. Mungu zoneroka meganeka mamukaseko muzivi wedu kama vazuwa vatina eka nasika achiweka futi iye former gorilla ka of the liberation struggle comrade Ingrid we kwa Katsukunya. Zimbabwe takaitora nohondo akuhumana takaitora nohondo akuhuma takaitora nohondo akuhumana nohondo bang nohondo akuhumana nohondo akuhuma nohondo akuhumana nohondo bang ya handikuita kufaritsa inini kuti wafanira maredhiyo matofunga unozvemagambo edu eZimbabwe nokuti wakawandaka wanofunga kuti kutamba kwiki kwetika pai warume independence kai yako yanoropa ranasekiro ina nabambo wenyu mazwa kwene tumwe twana kwahende kosungurira nyika yepa makaisunungura toine sunungura tega warumeka apa miwe bapaye kana chowa munhu bakani aiwaka ichocho ndicho chokwadi chacho chakazaraka timu rese kandofunga mazvinzikiro mega ka hanzi na comrade Katsukunya Zimbabwe takaitora nehondo ende hanzi apa miwe naika ndichingoti kama mamukaseko mabig fan edu pano pa PSTV Entertainment mamukaseko sisi vangu ka Giva Jani dekuri kuhondoka sisi demuri comrade taura Europa wamukaseko Isaac Neta ndingoti kakuri kuhondo imi mukoma wangu demuri ka comrade Rex Nongoka vaipedza hasina mukoma nongo bereka sabu tiende chauya neamana wamukaseko Limoyo mukoma wangu mimika dekuri kuhondo demuri comrade ka Josia Magamba tongogara ndisingakanga wakafutika engineer podzo kana Captain Tinashe Chirenje kuhondo boys demuri mika comrade Gabari nocheka na comrade Mabhunu Mchapera neamana yapika Heroes Day vana veZimbabwe. Saka nazika guys tirikungodoka kuremekedza magamba edu akatifira naika hazvinei zvese zvamunongotaura zvakawanda izvo nyika ndeyedu vabereki ende vakairwiraka vanongofanirawo kupiwa ruremekedzo rwavo rwakakwana Vakatsukunya panguva ineka ndonotenda vese vachasumuka kuenda kumagamba panyambo kweduko ng'ombe dzatotunga muti kutaura kuno tofanira kumbodya nyama warume nekuti munoziva kuti kuhondoko takasvika panguva yesu yekuti taidya zvigamba zvokwamafurashi zvinhu zvakaoma warumeka hapa miwe ba sekutaura iko ndamboita chandodaka njokuti wese aita morari kuhondo dondomutenda wapenyu inosisirwa penyu aiwa maikonetsa vanhumi nekuti morari ndoyatoita kuti zvinhu zviende kumberi ini ndaimba kaini
ona wachitepo kubva wachitaura zviwa kuti toitora sei Zimbabwe. Shoko rimwe rawakandiudza, tora gidi uzvitonge. Oh yes. Aiwa, zviri kutsvabida vabereki. Asi kada zvakanzi hondo yadzoka negeneration yedu yako iboys. Pane chaibuda here? Nekoko pina dzakurwa nemagetroids idzi. Netsokerango dzanenge wakadhakwa nadzo idzi. Vasingadyi. Chii chaibuda ipapo? Koda zvakanzi takupfeka nhembe futi. Mabhebha achingorova ekuzasi aya chete. Magenga angu. President Mabude, focus nayo mana. Mamukaseko mukoma Andrew Chifinyaka. Mimi manjeka ndimi comrade Wasilika nditika. Patience moyo wamukaseko. Iwe kuri kuhondo ndiwe ka comrade Chubvuka. Chimbwido muombeka ayo yakatsiga rusero rwakazara nenyama yakaomeswa. Wamukaseko Fordwell Mhlanga. Imika baba ndimi comrade Rezaka vairidza bhazuka raidonedza kazvipoko. Hande inayo ka over to you President Mabude. Yezve, mamukaseko mabhebhe sakanaka maspecial. Koda takanga tinemika kuhondo kufesti chimirenga chako chakongo yenhembe. Zvaisapera. Ko zvagaraka kuita kwedu isusu kakuropafadza panoonekera. Ukanzwa mfana wangu? Every day mkomo wangu ndanjirowa musengaberi weziya. Mangwana ndorova futi umwe. Funga baba munhu akangopfeka cheteka yekumberi yaye. Apasina mhapa shure. Iwe, Oshazi. Naziya rege ndokonongo kushinga. Tata Media weziya Kokopina. Pick up my moze mukadzi wangu. Pick up my jelly bums. Mondisira kakamboke hondoka and call security to deal with this little cut. Zvaendiwa. Idi huyi. Idi gogogo.